Nyaya ndeyekuti uya kudare titaurirane kundipedzera nguva kwawakaita uchiti unondiroora. Ndinoda kuripwa ne-US dollar 3,000. Autara izvozvo ndiJuliet Matope achitaura kuna Matthew Tsanangurai. Taura tinzwe Juliet kuti zvakafamba neSA aikupa zvidzidzo zvipi vasvika papi? Ngati 2011 mashure angu mudhaiwa ndiri munhu akanofarira kumadoro sataenda nemvumo wangu tsino madoro vabuyiwa nhongo satainotitiwa wakabva kuchikoro tinda tese tichigona kuti wantu todzikweduko. Saka 2011 akazomuitawo kuti tazongosanganawo napapa zvazvoti munhu yakanga akugusa kuti dzimungwani sezvo baba vamanda South Africa utichira vari South Africa amba tazosangana navo. Saka vaisofamba natinoti baba murume wamaini savaimboya zvazvoti muchingomadoro musvikawo vachingopindwa vachingoita zvazvoti vanokutinga neidoro. Saka ndizozva kuti musoro zvakangoita sewo zvimuchina kuti wakapindwa handiziva kuti wakangoisirawo mudoro chii ndazongobatika ndakuchipatara ndiri munhu atorara neni mutori nekedi anomboziva kuti ndakabva sei uko kuendako handimbozivi kuti zvakafamba sei. Kwazongoti zvadaro bva ndazoona kutoti handane mimba kubva ndavataura havana kumboramba. Saka kubva ipapo bvatazosimuka mwana 2012 musi wa 5 June ana mukomana zvodakadai tikatoisa birthday mwana unomuziva. Kubva ipapo hapana chaurikuita kana kudii. Apa chinonyanya kundirwadza ndechekuti nhumbi yakaitika tisingawirirani havana mbobvambotova kuti ndo zvauda kundiita. Pechipiri ndandiri munhu ane murume nemuchato wake, imba yangu yakaparara yavo imba vanayo. Saka zvinondishungurudza mazuva ese izvozvo. Izvezvi zvakasvika pakundikonzeresa kuti ndite problem yePP. Saka hapana charubatsira panhau yemwana iye. Mwana ari kuenda kuchikora grade 5 havana nguva yekuuya vachizona mwana iye kana kumubatsira. Ndine ndiorarama upenyu hwekumubatsira kubva pane chekudya kuenda kuchikoro zvese. Izvo zviri kutaurwa Matthew. Ya zvimwe zvavari kutaurawo ichokwadi. Inini ndakasangana nawo mubhawa maya ndobva tangodanana. Zvavari kutaura kuti ndakavapa zvinodhaka kunyeba ndomanye takatodanana mubhawa vaine shamwari yavo inonzi Shuwai nevamwe mbuya vanga vavechikuru zvekutoti vakatoshekawo ma2 weeks dzapera idzi vakanga vaenda ndobva waodora ndobva tangodanana. Period yacho chanyatsozi asi ndo yavataura iwe haizvokuti ndakavaipa zvinodhaka manye. Makazorara nawo kamwe chete here kamudi? Kwete kamwe chete. Aiwa kakatowanda sevanhu vakuzivana. Vanga vakuzivana saka pasina kudhakwa kangu toti first day pakadhakisa bati makazinyema vanhu vanga vamururo. Pasina kudhakwa. Sari pandakazonzwa kuti mudzimai womunhu shamwari yavo ndo yakatonditaura kuti hama yangu kudanana hako navo asi vane muchato. Saka ndo pandakati ndakutambira kunonidza hakuti hazvichaiti. Ndobva ndangoitawo kwete zvikurambana zvekuti handichadacha ndangoitawo zvingotisapia kuti apo ndozvandoziva. Ndaona kuti kudana kuzi mapromisa vari kutaura kuti mapromisa
hatina mbosvika zvakadaro. Uri kuti hanzi muchato wangu wakabva ega nekuti makazoita mwanaka muchato wabva waparara. Kuna zvakadaro. Murume wacho handitomuzivi. Asi shamwari yako yakataura kuti mukadzi wemunhu. Akazotaura kuti uri kutamba hako namai ako kupinda mubhawa handi kuti vane vakatotizwa nemurume. Asi tsamba yavo yemuchato haisati yakuru. Ndopandakazotiwo rega indisudura. Ndari. Kana vachiti vanopedzera nguva vaida kuti parika here kuita barika revarume handizivi. Tikupanzwa chamukamiri nyaya yesemamira yakaita hairi pachena, saka zvairi pachena wavhuma nyaya yavo. Saka kuvhuma kwenyaya yavo zvapaine mwana ndobva yakasimba, muchato wakatosimbiswa. Saka pane mwana, mwana anoda kuchengetwa. Vanoziva kuti mwana anochengetwa sei muchavavatsanangura. Asi semamira zvakaita kuti 3,000 ing'ombe ngani kutoti pane zvakadari ng'ombe 9 ng'ombe 9 dzipozopinda muteni. Saka kazhinji zvinhu zvakadari hatizozitenderi kuti dzigosvika kuma1000 iwayo, ngokuti kunoroorwa ari musikana ari kutosumuka. Saka panofanira kuva nemadamages avo. Unofanira sevanhu vakagara vese hatizosviki kweseko. Asi changamiri yemeti ataura zvinhu zvese zvako hanombotaura nezvemwana ba awataura tikati utosa zvese tikaita sei iwo haunotaura nezvemwana wangotanangwa yako zvimwe zvikakawanda nichidai mwana aripo, asi kwete kuti ndewangu here kana kuti asi mwana aripo, asi kuti ndizive kuti ndewangu. Because pavakatoresa bhebhi vakatoresa ini ndandiri kubasa ndapanda ndiri ambulance driver. Saka ndaitoenda kwamutare ndobva ndatodaidzwa nekwamuchiti zvikanzi pane vari pana kuti tinoda kungoti musaine chifomu tozosara topedza dudu. Saka makatotora mwana nezita renyu. Saka mwana wako ugoti kana wakatobvuma ukatosaina ipapo ndakasaina, asi zvaidawo kuti tizoona kuti mwana wangu tienda kumadna test. Anobvumirwa madna test kuti muende pana chakashata kana uine doubt. Mazuva doubt ari kupera nemadna test. Hapana mobvumirwa kuti awana ari kuti handisi kuchengeta mwana nenhau yekuti ndine doubt yekuti mwana ndewake. Saka waida kuenda rini? Hachero nguva ini ndiri prepared kuti kana paine mari wotsvaga mari then tokupa tsamba mabhara anokupa tsamba moenda kwaMugabe, so that kana mukanyora enda netsamba yedu mabhiu enyu anenge ari less munoeka ne200 ndio takabvumirana kuti kana tichiendeswa munoenda ne200 kuti indodii. Saka uri prepared kuenda rini paunenge uine 200 ndotora tsamba next week. Unoona 2 days before utaura namabharani wangu kuti ndaredi okunyorera tsamba, then modi wakwidza bhazi kuenda Harare, then munekwadzosa sadhiya wako omutengerawo chikafu muroti. Right, yemaintenance yemwana munoenda kumajor court, ndo dare rinobvumirwa nehurumende kuti ridi roite macalculations yemaintenance. But zvari kuti next week arikuda kuti andokonfirm kuti mwana wake ndowake here. Zvakanaka kuti mowa mazoti after madzoka maresults apo then todi
uchizoenda muine full proof yekuti mwana ndiwake handiti. Right, yavari kuchema yekuti wakabva waeka, wakabva warasa, iwo warasikirwa nemurume pamusana pako, ndo paari kuti ndoda kuripwa ne3000, saka dani munoti chii? Ndinoda sekuni yakanyanya chakana nekuti maonere kuzviita panenge pakaita kakuhandirana kekuti uyo ane murume ari kunyatsoziva kuti ane murume anodanana nemunhu haamutauri kuti ndine murume, anoimutira munhu uye anomuita mwana futi aimutira mwana anomumudza pakutorwa kwebhedha anoita zvokunzi uya ungosaina bedzi tingosainirani asi wakawirira nawe wabvuma kanzi usainire wokusainira unenge wabvuma. Saka ndikuona sekunge pane kunge urongwa hunge huripo zvokuti kuti izonzi ayo 3000 vanonge yakanyanya kana ikadzokayo kana pamunhu imwe chete sepanhu paane mwana. Unoti Takuda kuti paripa kuti takaenda tikanouraya tese kutaura chiwari papasi dai handingamboitizera rekuti ndikabvume kutoti nditagurwe nomumwe munhu ndichinzi ndiende kumba kwemunhu ndozobvunza kuseni kuti raiti zvii zvakaitika ndaona ndisina kupfeka. Saka ndingambowa benzi kana munhu asina kukwana kuti ndingabvunze kuti ndikanopwanye yangu imba ndoda kufadza kana chikomba kana kuita nhungu ndoda kufadza chikomba. Asi chatiri kutaura kuti ndazvaenda kubvunza kuti makazosvirana kangani thereafter, zvikanzi takazosvirana kakawanda. Hatinazombonana kakawanda takaonana kairi chete tatohazi tatosvika musuri kuti sisi wangu vanokukurawo. But 2 is many ka. 2 yacho one is many. 1 is few. But 2 is many. Kana makazodzoka mamboita because ipapo mungadai makaenda kundomangana repi. That time pamakawana makuseni mamuka makapfeka musina kupfeka yanga iri automatically rape. Mungadai makaenda kundomangana kumapurisa kuti ndo zvandatoita. Mapurisa ipapo angadai akaona kuti makadhiragwa here because musystem zvavo ropa richiripo. Madoctors aiona kuti pane substance here yadii yaseenzeswa. But iye anoti no takatozosvirana kakawanda kubva ipapo takatosvirana ichi takubvunzai mukati kai takazosvirana takazotodzoka kofuti ndikanozvirwa which hatingaitori kuti iyo pane reason yekuti akakurefai nekuti makazodzokera it means makatonakirwa ndokutozozokera pikerere handiti. Saka iyo it falls off nekuti hamuna kuripota makura sekutaura kwamuri kuta kuti muri munhu mukuru. You should have known kuti right ndatoabuswa panapa nekuti muri munhu mukuru, but you did not report. Why you didn't report? Because you wanted it. You went for seconds. Sandi zveri munai madzimai. Ndizo chacho. Pane inyaya yekuti havasana kuenda kuswacho ndikabvunza ndikati panamiko ava ndivanana zvadzimunu ndikati vanoshanda basa refu ndanzi ndidrive anoshanda mad2. Saka zvese ndikutaurika ka nditoka kuti akazi kamwe chete kakatowanda mambo wangu kupedzisira ndakavati uchinge une mukadzi tanamudai haukamwe ungagoni kuti zvikataita kuti paseparation ende zvaakutaura Achinyepa mama kuti akaisa inini pano ndinomira sachapupu ndini ndakatorwa neni ndikabva ndanonyoresa bheki uyu akanga atoripo tsanangurai hauna kubvunzwa zvikanzi iwe waitangana iyo futi tatoipedza kungoramba hangu nekuti bheki haritorwika kana usina kusaina pasina chitupa chako usina wese wanenge wari kunyepa nditi wese wari kunyepa uyo ari kunyepa wese wanenge wachiti asi dare tee tiri kuona chokwadi kuti
apa bheki rakatorwa achida wakasvirwa kakandwa achida sanangurai ane mukadzi ini ndiri second wife yake kubva 2008 ndopatambotisiyani ndopandakadzoka ndakaenda kusaura zvinhu zvavo pandadzoka 2010 ndopandakaona waina mai avo zvikanzi paita mana ikati makaramba ndarena maitina zvikanzi aiwawai saka ndiri kushama pari kunzi avo hanzi wakatiwo karamba nare mukadzi aiwa mukadzi aripo weshe but kana uri kudaka rinonyenga rinodii rinonyepa muri mukadzi watsanangura kuti rinonyenga rinonyepa rinotonyepa kuti hatina chii mukadzi kuti upuhwe stonyeni wapuhwa stonyeni wakudii hakuzoti kana akazoona hake purufu papapa zvanodii iro hatikatauri munodaro miri manyeperwe nekudii but zile tichibvunza tichida kuona kuti like zvauri kutaura kuti ndakadhakiswa ndikandorarwa ndisikazii tikazovabvunza kuti right wakasvirwa kangani zvikanzi kairi chete but toona kuti munhu haana kusvirwa kairi chete yakanga yakatoita chipikerere yapururwa nedare uyo birth certificate onyepa kuti aiwa rakangotorwa ndichipa zvese kudi kauchisaina mwana wangu iyo tagranda iyo tagranda kuti unyatsodzihusikana kuti zveshuwa mwana ndewani ndewangu hapana chakaipa saka isu taakuenda pamuripo ndopatari nyaya tatoiona yese zvese zvezvo tee tatozviona kuti chii pari kunyepwa nepapa parikutaurwa chokwadi nepapa tee tatozviona nekuti hapana anoyabva achitaura ini munhu wese anenge achiti ndini right kamambo pamuripo sezvotaura kuti hwani inoita asi pahwani tirikuona kuti hwani dai zvanga zviri zvakangoperawo zvakadaro yaikwana pahwani saka pane mwana wakazorera kuti baba havasiri kuchengeta havo saka mombe mbiri dzinoita tinodhira sematari anodhira nemombe zvema1000 saka tikaita mombe mbiri zvine maitiro right munoti chii ndaida kubvunzawo kuti pamombe mbiri idzi dzirikuodzwa kuti hamene kuti ndichibvisa ndichiti nyaya yacho zvakamira sei kubvisa mombe 1 pakundoitisa mwana wausi kuchengeta izvi uri kuchengeta izvi achengeta iwewe madna akazobuda ari mwana wako thereafter ndopachazoendwa kumajistri saka wachengeterwa mwana kusvika chii ndokutaura kwawaita kuti ndachengeta mwana wako kusvika agrade 5 hapana zvauri kudii zvauri kubvisa ndo madamages auri kudii auri kuchema nawo waimbobvisa ungausi kubvisa uri kutotaura wega kuti ndaimbobvisa hausi kubvisa consistently kubva achikuyamwa taura handizivi kuti kana vanhu muchiita zvechihure kana kuti zvekutsaudzira tsaudzira mungatadza kubhadharana here mari yacho isu takutaurira zvauri kubvisira mari handiti kuti ndo zvauri kudii handisi kupindurachiti kuda kuti taingopanana bota mahara handisi kuziva aiwa murume wese tinozviziva kuti murume wese achitonyenga mukadzi anototi amutombo something iyo igaroziva pasi rese ubiti muindia muchina muchii mukadzi wese murume wese
unotoona anotoita kuti aimprese kumusikana wake, amutengere doro. Mazuva yawo uri kupisa anoti amuitire magifts adi zvese izvozvo zvinodii. Vamwe nedzimba dzimba vanotobvisa, vane mari vanotobvisa, vane motikari vanotobvitengera musikana wake motikari. Zvese izvozvo zviro zvinodii zvinowanikwa pamurume wese wese adanana nemukati. Right, tiri pamutongo. Mukadzi akuti mukadzi wose zvakaita apana muchato, mukadzi wokutanga ndiani muchato. Dzandida kudzekisa ipapo kana vakangodai maonero angu nemafungiro angu simba rine uyu nesimba rine uyu zvakafanana zvozosiyana paita mwana andati baba vanofana taura pamberi pamwana ika ndini ndakashanda ipapo. Aiwa chitaurai taapa mutongo ipapo ipapo pekutoti uyu akutotaura kuti permanent. Tataurai kuti munoda kuti abvise chii. Alright, mombe dzacho idzodzo mbiri dzataura sekuna kwangu zitori right. Anoti mbiri right. Mbiri right. Tinoona kuti mwana afunda chikoro kwenguva yakareba ende hausi kupa riitira mwana yanga ari nechichemo mbiri tine chichemo ipapo. Aiwa, hatisati tataura ndakutopa judgment ndoyandada kukonzero zvandichakupira mutongo wandichakupa kuti wabatwa nemhosva yekuti wakaendesa munhu pamiri iri nhau yekuti iwewe wakange uine uchenjeri kuti ndoda kumuseenzesa nekuti wakange uri kuita usina chinangwa chawanga wari kuti mukadzi uyu ndoda kuzomuroora kana kuti chii, nekuti wataura munomu kuti taita chihure zvichireva kuti wakanga uri kuziva kuti wakanga uri kuda kuseenzesa munhu uchida kuita chihure naye. Mwana achizvarwa zvinoratidza zvakare kuti uri kuratidza kupokana kuti mwana haasi wako. Ende izvozvo zvaita zvoratidza kuti kana wanga uine doubt, it means kana kuchengeta kwacho wakanga uri kuchengeta zvine doubt, wanga usiri munhu anga ari kuita zviro zvako consistent nekuti wanga uine doubt. Saka mutongo uyu watiri kukupa unozotanga kuapply nhau iyi kana mapedza zvauri kuti next week ndo patichaenda kuma-DNA test. Saka mutongo uyu unozoubhadhara as from next week mapedza ma-DNA waane chokwadi chekuti mwana ndewani ndewako. Kana paka mwana akazoonekwa kuti mwana haasiri wako haubhadhari mutongo uyu, nekuti tiri kuona kuti Juliet anenge akadi aimhanya-mhanya nevarume wakadi wakawanda. Saka unofanira kuti kana next week mutongo uyu waoneka kuti mwana wako wanga ine doubt, Juliet anga asina doubt newe, tinoona kuti unofanira kubvisa iyo mombe dzinoita sere 8 times 350 inenge iri mari. First time calculation. Mutongo tauisa kuti unge uchiita deterrent kana kuti uchidziviridza vanhu vanoita unondorana nevanhu vachifunga kuti ifambi, iyo inenge isiri ifambi, achitoti ndaona murume wangu. Zvekuenda pamurume, munhu wese anotoda murume, unga iwewo unokwanisa kuroora vakadzi 3, 4, 5 zvinobvumirwa. Iye mukadzi anonge achiti inini ndichaendawo pachipiri, pachitatu, pachimwe, sekutaura zviri kuona dare kuti unoda vakadzi unotori nemumwe mukadzi wako wechipiri ari munomu. Saka hazvaigonesa kuti akurambe nekuti zvinoratidza kuti uri charming. Naizvozvo tinokupa mutongo wekuti usaende rambe uchindo nyenga vana vevanhu usingavaroori. Kana wadamwa vakadzi vakawanda kuda pachena,
sadriver weambulance wonyorora wakadzi wakadii wakawanda voregera uchemedza wanaiwana saka tati unobvisa mombe 8 seri US 2000 $2,800 $350 mombe imwe chete. Zvichireva kuti mari every month wakutoti undosenze zvine mutsindo unenge uchitarisirwa kubvisa every month mari inoita $200 starting end of this month ndokunge maresults abudisa kuti mwana wavo. Okay. Kotondosenza nekuti mhosva wakapara wega mboro yako ndo yaisimudza ende hauna kuchengeta mwana waiona takangodanana tiri mubhawa taingofunga kuti dai zvava zviri zvemubhawa ungadai wakaita kahwani wakabva waenda but makatozoita relationship yekuti tise kutaura kwaita kuti takatozoitana kakawanda. Right, tapedza tisimukai wako Nemakamera musandishika.